Nelson Chamisa munomuziva kuti aiwa mukomana anogona kuengager audience. Abva auya akataura mashoko pamusoro aiwa pemaZanu PF gold mafias, achivaudza kuti every action yamunoita ine maconsequences. Sapinda mashoko ataurwa naNelson Chamisa pano kuti bva wasubscribe, wolike, uturn on the bell icon. Tipinda pahandle pake, toona kuti muzana nezuro anyora achiti, "Deceit invites tears. Bread of deceit is sweet to a man, but afterwards his mouth shall be filled with gravel." Proverbs 20:17. Every deed done has consequences. Never embrace temporary gains or monetary pleasure and yet ignore the abiding consequences. All unjustly gotten gain and all ill-gotten treasures and false delights of life end in tears. Blessed Sabbath. Ndo mashoko anotaurwa naNelson Chamisa achiti aiwa, zvinhu zvese zvinoacquirewa, zvinhu zvaunoacquire aiwa nebackdoor, zvinozongopera in tears. Sezvamunongoziva kuti Nelson Chamisa ndo mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe, tonongoziva kuti autonotaura nhau yeZanu PF, nhau yemagold mafias, kana vanhu vese veZanu PF vanoita zvekuluta, achivaudza kuti aiwa, you are acquiring your wealth aiwa zviri so easily, but zvichazopera in tears. Mashoko anotaurwa naNelson Chamisa aiwa achivaona, achivaudza kuti aiwa, zvimwe zvese mungaita, but zvichazopera in tears. Chimbotiudzai mafungiro enyu nokudii pamusoro pemashoko ake. Aiwa, pinda mucomment section medu, nokuti musangano subscribe, kulike channel, turn on the bell icon.